ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzakaitika madeko kunyanyanyanya nhau inopinza Queen Tate nauyu murume unonzi Salomani kana kuti Saulomani yamene kuti ndokupi ndewe ku Gambia. Ndisanda tawa zvakaitika mumadeko paQueen uko chikwana ndikuti vanhu maQueen can act Queen can do dramas unongochiseka zvako zvimwe zvinhu nongosati kuseka unogumota woseka ndichambobata ipapapo ndoti dzokera isure kuti uyu Salomani uyu manje wakabuda Salomani uyu achitaura achitaka kudefenda kuti aiwa chikomana cheche chakabuda china Queen wakaenda kuna Salomani akati naibudi Salomani inini ndakanga ndapuwa zvinodhaka uyezve Queen Tate vakauya vakandiona ndakamira pabasi stop vandiona ndakamira pabasi stop ndobva vanditi kuda kuinda nini here ndobva taenda tese asi pandakaenda kwako ndikapuwa zvinodhaka zvokuputa ndikapuwa futi doro rekumwa zvikanzi nabudi Salomani well done man for standing up for yourself nekuti zvakadaro unofanira kutaura ndinomuuploada chikomana chakaenda nani naQueen Tate cheche kuti chata speak out ndibudi Salomani mona manje wow zvinokushata saka mukomana wayo wakanga ariko kuswera zuruku wakanga atobva iko kwaQueen ndokubva atomanya kuti ndoripota kuna Salomani kana kuti Salomani wacho ndiye akandotsvaga chikomana cheche kuti tell me what happened ikoko kuti uzokumaenda koko mukomana wayo kudati kuti ndo zvakataura akaudza Salomani ri kana kuti Salomani uri kutourwa zvomusoro make I don't know nokuti mukomana wayo paibuda pepe hata sawa kuwira sawa kuwirana achibvuma zvese achiudza kuti ndakamira ndakadai ndine nhengo dzangu dzakachekwa dzakadai uyezve inini utano hwangu hwakamira kware achibvumirana nazvo saka nzozvi kuti manje Salomani uyuyu chasina kuti auye achiti izvoni ndakamanikidzwa ndikaita zvokupuwa zvinodhaka ndikaita se handisi kuti daka rake ane daka naQueen here kuti chichikuitika ipapo Salomani wataura uya ndobva atoti zvoni ataura kuti mashemoni uyu zvikanzi drunk in love here kuma comment section I can't imagine kuti vatomisira ngikini Tatarishas mota kuti vatauri zvikanzi hazviwana nezvokwadi zviri kunziko vamwe vakati atidi kuri vanhema wakamanikidzwa here iye mukomana wacho unotaura iko zvanzi drangi kupi please usada kutaura zvinhu zvausingazivi vamwe ndokuti anongoti mahobi ko the next day pavaitora mavhidhiyo anga achiri akadhakwa here like I said mangwana achoni vakaita sei vakabuda vachiwirirana vachadza kuti zvese zviri right saka handizozi kuti why ava vadi vaenda vakadero zvikanzi drangi kupiko saka akamuka akadhakwa chete paizotorwa vhidhiyo riya here vachiita zvekuyemberana vamwe ndokuti saka zvinei nesu ko dadi kutaura ega iye chikomana chacho chikaenda ko why andoudza iye Salomani ushu zvikanzi nevamwe atiri kuri vanhema amudhani he is talking shiri what did he say? The guy tried his best to speak in his language so that they will pick up the 411 and you are complaining it ain't his mother language. Noise nevamwe haiwa kudhakwa kudii kwachoni imi baba manga muripo here zvamuri kutaura izvi vamwe ndokuti this headbang is making a lot of noise handiti naimi kodhata redu zvinoperera mahara hanziko honestly even during nguya nehanda their English was better than this guy ndevamwe kuti hatiziwo chirungu chonetsa zvikanzi chaikuda kana chokusema aiwa kadrangi sei futi zvemusada kutirevera nhema handiti vamwe ndokuti aiwa iwe munhu wenyu anoda kureva nhema nokuti akusvoda ende futi ndofunga vanhu vekunyika kugambia kwesanongo achita come for him saka iye ndofunga uda kungorepresenta ndisisingareshi ipapo futi vamwe vanhu vangodanzira kuti iwewewewo futi ka why is it iwe wada kumiramira zvisingamboiti last time zvakare pane nhau yake vidhongo waiva the first person aiva paforefront uchitaura uchimiriramira panhau yake vidhongo now iko zvino zvawakudzoka pamukomana uyuyu iyeyuyu new bagai uya ndizita rakandimuzi kuti unonzani iyeye uri kumiramira zvakare uyu dambudziko ripo ndoita kuti kufunga kuti iwo niwo kutoda kuti Queen Tate vanhu vangadiri kucomment section tichatofunga nekubuda Queen Tate mamiriro auri kuita aya zvokwadi unenge utodawo nezvavo why uri kunyanya kuita invest munyaya invest your energy munyaya dzaQueen Tate meno tiri kuona kuti kumateresi tochibva ipapo toenda pakuti Queen Tate vazoita live yavo handikureva nhema Queen Tate nhasi ndandiseka hangu paunga chaiyo kati Salomani kuimba hangu handisogoni I cannot sing I don't want to lie asi mangu achita zvokuimba vachiita
muchando wavo vachita salomani yavo iyoyo vakaimba yekera yavo iyoyo vachita handisi kuti vanga chamhiko here kana kuti vakachirwa hoko asi chandoza chokuti vanga vatora zvibhuruku izvi zvibhuruku handizosi kuti zvimiri bhirifireka kuti zvichii zvibhuruku zvemukati vatora zvibhuruku zvemukati vakati choose blue kana kuti cheki ine macheki mabhokisi ayaya ndobva vamboita vanga vachita iyaya vapedza kuti vanga vachita iyaya vapedza kuita zvavangaita zvezve ndokutanga zvokwati vagera vhudzi ravo ranga rakura zvakanaka rakanyatsa kuchepeka zvakanaka varigera kudai kuti vachigera vhudzi ravo riya mumusoro vakati ndoda kuisa ndikugadzira kuti uchadzoka wega iwewo mukambeni uya hazvina kushata azvo zvamataura asi uchadzoka uga vadero kwakuzondotora tsvimbo yazobuda zvayo nejira ravo riya rebreak vakasunganidza vakandoda apology ndo yandiri kuda kwona sekuti handisi kuti pane mumwe ambozofona kunzi iwe wakarega Salomani achitaura kuti zvakati mukomana iye akati handina Salomani handisi kuti uri kuti ari kupi futi hazvina kushata vamwe vakasanga kuda sei kufonawo vachikumbira regere on behalf kuti tinokumbirawo regero nezvakaitika kana nezviri kuitika nevanhu vekwedu ende chirege kuramba vichidero nokuti pari kwamhiko pai ipapo palive stream tiri kura nhema pari kwamhiko saka ndikati tichasei ndichiona zvangu macomments asi kuratidza kuti vamwe vanga vachinakirwa nezvanga chiitika ipapapo ini ndambobatwa nesetwa ndida kupupura kudai ndatokubatwa nesetwa nezvangu vachita zvachoni vachiimba masong avo ivavo zvikanzi nevamwe zvakare our librarian nekuti vanga kudanza kuti from yekera ivo vachatanderedza nenyika dzere don't know zvikanzi our librarian will treat you better what happened to Gambia goodbye Gambia welcome Kenya nevamwe our in-laws must sit down ndevamwe avo zvikanzi nevamwe when you are talking when you are taking Zambia we need you to be our daughter-in-law in Zambia please ndevamwe avo I've never heard or seen a Gambian guy date someone who akatasandisa queen ndevamwe avo vanga vachita sei vachizviramba kuti hazvina kuitika izvozvo zvikanzi nevamwe zvakare to our future in-laws zvikanzi nevamwe we are very sorry chitiregerera iwo handiti zvikanzi toda mombe tiripe nemombe tsvimbopfe pakati apo zvikanzi kutyisa vanhu kuti vaitise hako wakadzungaira vamwe ndokuti blood of Jesus hakuna zvinhu zvakadero kucomment section zvikanzi nevamwe Gambia when that stick comes out you are finished I hope our Sulamani is watching so he can apologize ASAP nekuti vanga vachichanzi nangokaita ako chividhio chokuti I'm sorry che 1 second ndozochiposta panapa ndo chandiri kuda iye chaSalomani iyeyo wachoni zvazi Salomano tiziwo zvikanzi imi mumaGambians mosati kambovapusha tikazoitwa zvimwe zvinhu pano here zvikanzi I hope you stay safe queen iyo tate asi vanhu vanga vachifarira havo comedy yavo yavanga vachiona ipapo ndozvandokosa kutaura kuti vanhu vasipakirirwa zvavo ikoko vanhu vachiseka hazvina kushata kumastreets kuenenge kuita sei tichimboona entertainment dzakasiyana asi tichiri ipapo zvakare ndochiinda pane nhau yekamwe kamukomana kakabudiswa paIharande patakaiona kanga muchitengi handisi kuti mukomana wakapinda sei mwana uyu asi vanhu vangota sei vopusa vakatenga vokupusa chakaita chipaipi chachemasuwa paipi ndo maakapinda muyamaya zvikanzi ko apinda sei mukomana uyu zvikanzi Dennis the Menace chaiye kurohwa kwaachaitwa achibuda imomoka kwakaipa zvikanzi ndo inonzi childhood taizviitawo izvi chese chinechi kachibuda akapindiwe zvokwadi unokuvarira ipapo I remember ndakambopinda mutaya rebhasikoro ndikatadza kubuda I'm thinking taya rebhasikoro bedwe kangoriwo kamunhu handisi ndingati chipunu chaicho zvikanzi usatirevera nhema iwe zvikanzi nevamwe these are real childhood moments boys here hazvibvunzwe misikanzwa une vana vakaoma instead of hitting the upper part he was just supposed to hit right around his legs and pull the maniac up nevamwewo avo vapfana ava ndoti bhozvo kuti kana vanhu vekumusha vakuda vanogona kuita sei vanombopefoma zvavo hazvipere mushe nhasi bhandende rake after mhuri yadya sadza usiku nevamwe avo
vamwe ndokuti musikazwa ndakaita noti to this extent yekuti unopinda mukati mechisuwa paipi ichocho chitenge kusvika vanhu vadana navanhu kumagrosa kuda vakunda magrosa kunodana vanhu veve vanoita zvekuwekera zvokuweredha kana kukera kuti vauye vaputse chisuwa paipi ichocho cheche munhu mwana abude vakakapinda mukati mese kutopinda kutoyekera zvikanzi ungaridi ubhandiro kutongoputsa paipi upinde chero uri mupenyu ndozvakanaka vamwe vakati he should stay for the night just a lesson no zvozvonakidza here kumuona mwana achichema achidero ari mukati mepaipi kada hazvina kushata tinenge tichingoona tichidzidzawo tiri kumateresi saka regai ngoti ndozvezvimwe zvinhu zvandakaona kumastreets uku neimwe yekunzanzi yakabuda paDiamond FM Zimbabwe a vendor at Green Market in Sakubva has tied a knife to one of the streets at the market as a warning to thieves who robbed him of his wares recently. He has since been robbed again after even putting up the knife chakaita sekutoti zvinhu zvakaitwa zvekuswa mushonga sheshe akaisa mukati meuyu zvikanzi the generation isn't afraid of these superstition strategies. Ini ndakabirwa peni yandandapuhwa nanduke chaiye before we extend the exam room. Apa peni yacho yaiva nekagumbo kehuku kumasure ndakatoshamisika. This other friend of mine akudya gumbo riya after exam ndichikuti hangu ndozvandandavanazvo muvhidhiyo yangu yanhasi ndichakubatai zvakare pasikamu chinotevera.